tinogara tichiduti izvinozvimota chaiwo tachitonzi nesuro chaiwo titonzi munhu ndinodhila naye tibatsirewo unozongoona tangotizii tafa tibatsirewo tatambudzika. Alright, sekuziva kwandinoita havati kana mauya mhuri dziparara vanototi regai tigadzirise dambudziko. Vanoda kuti dambudziko rigadziriswe vanhuwo mhuri dzobatana. Sekuru mhuri yauya makakatanwa aripo. Vasukuru ava vakauya nemurwere izvi zvidatatombopuwa porridge vanhu vachiona kuti chokwana munhu akuita sei akudya ari kurwara kuti asati akudya zvainge zvamanidza ane 2 days asingadyi. Zvekuti vasukuru ava ndozvechokwadi, asi kuti munoona hakuna mukuru anobvisa bhachi padare ndakomwa. Mai ava mhepo wanaye but zvakati sono mumwe wavo vachida vasingade ndemushonga vakatora zveshuwa. Saka isu toda kuti tivabatsireka kuti dambudziko iri ripere mhuri isununguke. Ozi mwana mumwe nemumwe haana musha uri tsvikiti, vari kuroyiwa, vari kuita zvipi. Ndofunga ndakavabvunza nezuro mubvunzo wandakavabvunza takatokakavadzana futi muno nemuzukuru wangu. Ndoda kuti ndida kubvunza mubvunzo wandakavabvunza muwatora vhidhiyo vachipindura. Ndakavati imi amai dati vapindure bvunzo wandakabvunzawo. Nhasi inini ndiri pamba pangu panapa, imbwa yangu yafa, inini ndafa asi ndatenga imbwa yangu inosara nani? Ngavapindure. Makataura kuti kana ndiri pamusha ndine mukadzi nevana tine imbwa ndikafa inini imbwa inosara mukadzi wangu. Imi dati mupindure. Ndikati kana ndafa inini ndine mukadzi wangu nechi makati inosarira mukadzi wangu. Makati kana ndakati inini kana ndine imbwa yangu kana yafa ini ndafa ini imbwa yako inosara nani? Mukati inosarira mukadzi wangu. Anditi makati ndioneke uripo. Ndikubvunza kuti kana inini pandiri panapa ndine imbwa ndatenga imbwa inini ini ndafa ini imbwa inosara nani? Ainga kuti muri dzebwa ndiani? Muri dzembwa murume afaka. Asi inosara nani? Inozosara nemhuri inenge iripo. Mhuri yacho ndii? Amai nevana. Good. Saka zvinhu zvemurume wenyu mimi akasara nazvo ndiani? Handisi kuramba sekuru. Handati kungopindura tibatsirane. Pandikuramba inini ndepekuti murume wangu ashaya. Aiwa. Anabanini wakauya wakataura. Chimbomira unze muzukuru. Muzukuru dati ubatsirike. Kuti nyika ione kuti zviripo. Ndikukubvunza kuti iwewe murume wako zvaakafa handiti zvinhu zvaakatora murume wako zvamakaenda mese kun'anga zvakasara nani? Muridziwa zvinhu pazvozofa ndiani? Zvatakatora kun'anga machira ka inzwa tiratibatsirane ndikuzvinzwa. ndikuti zvinhu zvakatiwa nemurume wako handiti tomboti hausi kuzviziva asofa zvimurokomani. Pindura ipapo. Mati imi ndimakatozondiudza zviri maoko mangu. Ndati upindura ipapo. Ndakasona. Zviri mumaoko mani? Makati zviri maoko mangu. Ko zvibheti-bheti zvinopinda pamako? Zvibheti-bheti. Handizvizivi. Hausakambozviona? Chiri mwari mwandakaona wani. Abona kukwinzitiwo. Ndakaona wani. Pamwe pacho vakazochiona vagara futi kuga. Nenyoka yavaiti vakaona mbamao. Nyoka anokuiona. Nyoka handina. Aiwa ndina. Ndakaona chiri mwari. Muzukuru wangu ndida kubatsira muzukuru. Handitika. Toda kuti wewe zvira muzukuru. Chiri mwari mwachakatondiruma. Chakatokuruma? Right. Iwe ndatotaura mepanixto baba mapinda chiri mwari. Iwewe amana batsana. Toda kuti urati mwana asununguke kamuzukuru chimbomira. Muzukuru wangu urati mwana asununguke ro. Aiwa ndoda kuti asununguke. Chikukura chokwadi kuti zvinhu ngazviparara. Aiwa. Zvino kana murume wangu akandisira ndisingazive apo akutaura right izvo sofa ina handizvizivi right izvo zvichida kuvenga vana here aiwa ndagumbuka kuti andakaenda kugwara mimi aiwa zvima zvebhuya zvikazvino ngati wewe uchida kuvenga vana here handina munhu wandinovenga ini zvinoda zviparara kana zvichinzi wakaita murume wangu ndakasona machira
akandisira zvinhu zvakazvipara sununga muzukuru kubatsira ndinozogwara mengu kana kuendako saka zvikuita mwana zvakanaka ere saka zviri kutaurwa nekuti takaenda chimbomera muzukuru kana vakazorona chimboteerera zvikuita mwana zvakanaka ere vaibhurusa aiwa sireti izvezvi angabvuswa tsvina kutorwadziwa saka chisunungura mwoyo wako aiwa mwoyo wangu anombosunga chitaura chizvo ndasunungura mwoyo wangu kuti mwana wangu ararame aiwa ini mwana wangu ndagara hausi kupindura chitaura kuti ndati mwana wangu ararame zvirima ndizvibve siri zvokukumanikidza ini zvandingatotaura ndizvoti mwana wangu da kuti ararame sona kwandakaita machire baba wacho tii zvakabata ini ngazvibveni handizvizivi because handisitombozviziva zvotanzi ukasona machire mumwe wako ukatunga ningi ukatunga chuma akafa zvasarira asi pepamungana unganga makaenda mese ani iwe pakaenda unganga nemurume wako aiwa mai munyingina wangu ini akaenda nemurume wake vachinokurudzira mwana afa namai saka ndo vakazoti kana mubamukuru muchida kubatsirwa endaiwo apa saka ina anozotuka enda nemurume achinoda kubatsirwa kunganga muchienda kunoromba imbonoromba zvinhu ukapuwa chinhu imwe ina anotambidzwa mushonga makaita sei wakangonzi ndaimutenga machira vatenga machira rati chinyararai sitakuda kumbomwisa mwana kuti ararame mushonga takumba handani mazuva mangana asingachi 3 days my time ukuda tasununguke mwana ndotomuda shama iwe ndotomuda shama tono bata munhu yobati munhu tono ndambobata munhu akanwaisa bharutsa imwe mina atanga shama sendakamubharatsa hapana kugotere titorongota unoona asi akastroka vati simba chani simba rakanyanya chimupani andada kwete kutamurarisa hazvina basa so muona hazvina basa ko ndo basa redu totongosvibira kana madhoti tobata todini kosakupona kwemunhu ngati aponi mangwana kotikata kumupa nemaoko hazvite mati kana akadai so musunungureka zvazveda vanyamai ngati mwana ye kasununguke dati kupe mvura mubhazire nemushonga kuti mhepo ibve naisekuru kuda kubvunzana musi wamakanditi ndoda kuti muende netsvimbo iyi ndikatora ndikaibata mukachisaya ndakaramba here kuenda nayo andi makazoti aiwa chisiyai zvinhu naisekuru ndakaramba muneni handina kumboramba inibvunza isekura ndo vakatondisiyai munogotaura kunge vavariya pakasekuratibatibatsirana tobati mwana ararame aiwa ina hana chandombotya ndotavanotabane mvura nditika utanga usabata mvura usheke kuti mhepo iri pandiri nemweya iri kukodzera mwana kuti aramba chiwani ngaararame mandikana ndakuti mhepo iri pandiri ndakurava kunge ndine zvinhu zvati aya mhepo iri kukodzera kuti mwana wangu iparare ina handina chimupazi remvura chete ina handina zvandinazvo hazvina nabasa handina kana handina pazi ramwana mvura kuti ngaararame ini ndiri kunzi akona kuti ini ndiri kunzisona machira emurume wangu anzi paakafa zvakasara kwandiri ina handizvizive mupazire paza munokuzere itai so kupazira kuita so inini ndine mhepo yakaipa kukonza kuti mhepo ndinaa tinamba tarisai kuno muzukuru tibatsirane tasakona da tuite ndokupazira ini ndakumanikidzirwa zvinhu zvasina kuita wacho kana aiwa kana vakaita zvavakaita basi makaenda maise mwana chitepazira muzukuru dake fambidzane nguo ngazviende zvibude ipapo zvisununguke baba wako ndwakatsvaka machira azvifumuke nanamboita kun'anga ini azvifumuke ndakangosona chete kurora isi mhosva mitato yebepa handizviziveni azviende ndikupomerwa zvandisina kuita Goodwa. Shama, toda kuja pole yatiti. Mwanzo. Mateso. Sunzero.
Batsirani. Aya mpei musamise mungoti yandombata munhu Anasimba ndakawanda. Vatambudzwa. Mati unopona sei uchidaro ne? Mapongoti kunisi. Mazofa ipapo anzoreona mewa. Ndakakubereka muri vangani. Dai ndiri muroyi, muripo muri wapenyu kudai. Dai muri wapenyu kudai. Dai muri wapenyu kudai. Saka uyagara kupi sofa. Mukomana uyu ari kumba. Ndo pana ida kutaura pai. Sekuru. Mukomana uyu airodya nemukadzi wake. Vakanetsana vakabva. Fakana mugwati. Vakatsvaga imba yekurocha. Vakashiyana zvinhu nemukadzi. Iwe. Akasara arimba. Paari apa manzwa here sekuti havasikanisenda basi. Mirai munzwa sekuru. Saka ungada utomuendesa ikoko. Mirai munzwa. Aiwa tiri kutaura ka. Asi maina kumenesa. Kuti mungokata chete. Maina kumenesa kuambulance. Kwani? Kumapenzi. Aiwa. Anozoguma kuchengeta kumusaka. Angachenda naye kumapenzi ndiani? Amunotaura kuti ndofuna kuita chajokwedu mazuvaka. Ndavatoya munonero mwana aramba kudya. Zvikanzi aramba kudya. Muvhare munhu. Zvikanzi aramba kudya ndikati zvikanzi aiwa. Kana mukomana achiramba kudya, endai naye kukiriniki. Ndikuti anogona kupuwa dhiripi kana oxygen pano kuti mumutarisi ari pamba. Ndochikonzero chatataura kuti ende naye. Dai musina mutawe kunosekuru. Dai akangogara iri kumba. Asinganwe kana mushonga. Asina kana mapiritsi. Zvanga zvichiita. Ndochikonzero chatataura kumuendesera ndekuti mamati. Andi mama muchiti munoenda kubasa ere? Kubasa kupi? Ataura zvokubasa ndiani? Ataura zvokudambotaura zvokubasa iri. Vara arababata nyeba imi. Kure zvakanaka mani? Ndambotaura zvokubasa iri. Anambotaura zvokubasa imi. This sister in charge kana mukada ndikabva kuno maini ndiri. Toenda kese varipo. Bataso. Vauya umba kuseni. Hai, toye polish mwese polish. Vauya kuseni. Toenda kese ndonowati nayi uya ari kuramba mati kuti kuseni. Ndowatonipa plani kuti ngaende. Mira kuisa polish. Ndowatonipa plani kuti enda naye hospital. Pane kuti mungomutarisa. Kana muchiti mari yacho chimeendo kwavo. Auya arara munhu. Bodai mamwa mushonga ka. Zvaita nani? Sekura akwanise kukuku akasiva. Zvinozvuma zvinobvisa. Bosi abatsiriki. Bosi dai mamwa mushonga. Ndatambura pamupfekedza hembe. Ana tonopiwa chikafu. Sanchiwacho. Ana tonopiwa chikafu neti. Amana kwa chikafu neti. Bosi atizokwanisa kumba mushonga kuno. Aiwa kungomanikidza. Kungomanikidza. Pfuma kupuhwa kuchakapone banyasi. Unopona sei kusingadi kurapwa? Zvinotanda kwarai usitori manisa aimba kunyengerera iwe. Avakunyengerere. Avaita zvekunyengerera kuti utaure. Mutara naye ari kupenga. Ari kupenga bandi kutotaura. Taura kunoradzikwa. Dangu mabichana. Nani? China anoguma. Anodimbura chiguma. Mawani yaje. Achero mwani ngiri. Asimukanga pale pambo wake. Ambo mwangaka? Alika tite plan. Asamedza. Mama mshonga. Ade abu mshonga. Amedza. Ngurongwa ngamawayeza akabatwa maoko. Uya atombomedza. Ngatimanikedzere mwakutano mwamshonga. Usungugara ngodaro so. Chajira kukuruma Fure? Ndala kusunga. Manje abatsirike kutonge mwana mudumu. Akuhara kana yami. Ari kurwara but uda kuti angomwa muchana. Kana muchana tana. Sipachishata kuzwana pala. Umar kumasa. Kara vai ndora ka block. Dai nai pansa Kuti maronda here. Uroika asimaronda. Ndokuro tutaone zvawo. Sari tite vanapa. Cheta plan utano. Cheta plan kuti batsirane kuti zviite zvakanaka.
pukuta kutopukuta nayo anzani sake anzani babani anzani babanyasha sekuru munozwa kuti chii banyasha kufemiri yevarume wangu inini banyasha vakaberekwa vari 7 vasikana vangani 3 vakomana 4 every year paingofa munhu every year muzukuru mwana muzukuru mwana muzukuru mwana ezvana 33 vakarara pasi nevana vakomana 3 vakarara pasi kusara 1 bosi mhepo yekuweka bucha ndeda kutouraya mhepo iyoyi vakafa ingofa pagore pega pega pagore pega vanhu vachingoti pamba pamariya nhasi zvaakugezerwa kwandiri vakaberekwa vari 4 anaubwaikawo 3 vese vakafa ana atete wacho vakaberekwa vari 3 vese vakafa vana nevana pagore pega pega pa 24 mazva iwe unonzanisira iwe paitochemewa iwe unonzani ya pukuta muromo ndakumana mutore imwe ndana mumugeze polish then tomutsvagire muplan yatakamiti tumbe mushonga izamwaruma saka muri yoita sei muri kusera mangwana chipiri chitatu ndinobvisa zvinhu zvacho kumuzouya kumba kwacho ndikupiwa nenoramu ndinozvibvisa kuparara muri kugara zvakanaka asi uyu ndichaita purani kuti vaende naye kuchipatara aniswa dripi bozi akaramba ari panapa asi ukwanisa kuita sei kudya uzakudisa marutu eya nefuru rakazara apa saka tichangotraya bati paakauya anga arisera kuti zvotogara akasingagare sezvaakaita izvozvi saka challenge yaapo manje yekuramba kudya mushonga kana munhu akarwara akatadza kumwa mapiritsi anofa izvozvo chokwadi ichocho saka ndichaita plan kuti vaende pachipatara ambopuwa madrip amboramba nedrip ndichimubatsira nechipara zviite zvakanaka ini nechipara toshandidzana unozvona munyaya iripo saka asikana mabvuma here kuti sekuru vanobvisa zvinhu kumba tana mabvuma ngavauye tatambudzika nekuti pane makore nemakore maporofita mazhinji aida kuyasa kubvisa zvinhu kumba pamwe pacho mama anenge achigwa anogona kuti kuwanda usununguka kana utogona kuti asenda swera kumba kana ngotaura mari dzinzi ungandivenge kusvika muzukuru mashoko haata mudari munomwe anisaka neproblem mangwana saka ndambobvunza muzukuru ini nechitatu unokwanisa kuti ndiwe kumandibvisa munouya ndenda tozva kubasa pasina kana kumanikidzana aiwa munouya manheru ndakaubasa zvinhu zvakabviswa manheru zvizitange ingamai vangu vari panapa nesu vakwati ndo yangu vaimba vakati manheru vaito masikireti yavo ndizvozvomunoyamanheru futi but uine ndichimuda manje achiona ndichiobhezaa taurai munhu munoya manheru sezvo makaita kwana mai vai asi uyu anenge aripo kasilai ndichibvisa zvinhu zvakashati hatitendirimba mati hatitendirimba here ko zvakaipi munouya manheru right saka mhiri rezimbabwe mama wabvuma ngamuzulu wangu mbomira kusumuka rushiri rezimbabwe amai wabvuma ati zvinhu zvida kubviswa asi vari kuti ngazvibviswe manheru hatisi kuziva kuti nguwai right chitatu tasai zvinhu zvinobvisa right kuma6 o'clock sezvekutsarangwa ari kuita aiwa tarisirai munhu wese yonongoripo kuti zvakare tichizvibvisa nyika zhinji ichiona vachiziva kuti kuramba kwakaipa saka tarisirai chitatu na6 o'clock mati vanhu anenge achiona
vakabviswa ingawani vari kana vakati moda kuita secret kana kuti aivo ivo vafuna kuti amasumudza munhu imi vandimana hazvisi zvenyu ani vanouya nguva yavakauyooneva avakabvuma kati kana zvinhu zvavo muchidauraitika totere varege kubvisa ndepaipa patiri paflati aiwa paflatika aiwa paflatika handisi kugumbuka vandoda kuita zvinhu isusu flati yedu ndevanhu visitokwara kana vati vati ngaite zvazvanguta munogonza but handisi kuti zvokuti handi kuna mai makati tinouya tongobvisa secret kwandiri moda kuti muite zvokushedzera isiri vanhu isitikanzorwa blok kuti tese zvakanaka ndozvandikubvunza famba naejend munomukutaputa pori chiro ndozvandikubvunza kune vamwe mukuti tikaudita secret kwedu Alright. Ini chandikutsanangura endane pasi tiri kuenda unobvisa zvinhu but tichaita secret kuna amai ava tanzi aiwa zvinhu zvangu ngazvibviswe secret na6 o'clock ko ini mubvunzo wokupedzisira ndokuti inini usiku manje matata angu hawanzoshandira usiku mangwana anozobvumere kuti inini zvinhu ndabvisa zvinhu zvine chokwadi kana kuti kwete mati pane pandisinganyepe aiwa zvakanaka kana imi muchipupura nemunomo wenyu kuti aiwa zvinhu bvisai sekuru hapana pamungambonyepa tichaita sekudaro nemhuri yenyu pasina munhu anozviziva kuti chii chiri kuitika pamba tobvisa zvinhu ndizvo sekuru ndekutina inini mutotaura munhu ari murima ini handina chandokuziva kana chandinoona kugara kwandaita kwese munoziva kuti asi iwe muzukuru ndambokuudza imwe nyaya yekuti tiite zvinopera inini ndafunga ndakakuudza kuti iwewe pazvinosofanira sakakubata nokuti uroyi handiti nenyaya yekuchichimbomira unzona baba ndakamboda kundikupe tsvimbo kuti dati ungoona chiti usanduku ndokutambidza tsvimbo yangu ini woenda naye pamba aiwa handisi totomboida ndokupa tsvimbo iyi yakatomutsa mutaura wotakura tsvimbo iyo wogutsikana unati wewe kana uri right matitangrai tsvimbo mukazoti aiwa endai asi pazvinosofa ungamboti mhuri yako igutsikana aiwa ndichimboitakura vapira vatakura unotakura ndiyo aiwa ivo vana baba vani matira yandakafuna zvakanaka saka kuri tsvimbo yasekuru uchida aiwa sekuru tabvumirana kuti uyaite basa renyu zvakanaka ndofunga mukuzvinzwa kuti tabvumirana nemuzukuru kuti aiwa basa ngaribatwe saka isisi chitatu tinenge tiriko tichibvisa zvinhu zviri kukanganisa munhu kuti munhu irarame mukomana ari kurwara vana vari kurwara misha hapana asi naisekuru ko munhu anenge achitaura zvimwe zviri kunyeba amai vanodyiwa sei mwoyo zvakanaka dambudziko ripo isusu n'anga nemaprofita ndezvavanenge vachiudziwa aiwa ndikutotaura kuti kana pachitaurwa nyaya mwana okutaurira kumwe zvinhu zvisina tongoti zvinogwara mayaka kana tisinaenda pagwara ambuya aminogwara ndakaenda muzukuru chimbomira timbonzwisana chandoda kuti wogutsikana kuti pane mhepo iri pauri ndakati uyowewe utakura tsvimbo iyi aiwa nditakure makanditi musonoragerai uri kunzwisa muzukuru uyai kuzoita chinyaya muzukuru uzere panapa pane munhu auya panapa ari kuchisonya akadya nyama yemunhu nyama yemunhu atoirutsa direct ndamuti jamba tsvimbo iyi izvadhako iwewe kwazvikati hauri wakachena zvandikuudza iniseni ndinanga ndiri chiremba ndoda kuti iwewe ubate tsvimbo iyo uende naye kumba kwako ugare kumba kwako mangwana ozoya panapa naye sekuti tsvimbo yenyu iyi tsvimbo iyi musuno makandititora wakairamba futi ukatiikwanisi mirai munzwe makanditi tsvimbo iyi ndikaitora ndikabata ndikaisa makumbo pangu mukazonditiisa mukataiwa isiya zvakanaka muzukuru chita somani chibatsirana chimboitakura nhasi aiwa handisitoenda direct ule ukaenda kupi kune kwandinotoda kutoenda kunotaura maerano nezviri kundinetsomo imangu zvakanaka good saka isusu chitatu munotitendera kuti tisvike kumba handimborambi tingazive sei isusu kuti mangu chitatu munozoti ndatite muzukuru ka zvinhu izvozvo ka chimiraone muzukuru katoita kuti zvabuda ka
neni ndinotonzwa kufara chita so muzukuru wangu zvadatiiteka ndakasonera muzukuru zvadatiiteka iwe pamuchitatu unozoti sekuruka handikwanisi ndada kupa mushonga ndirikusvika kumba unomwaya handiitika ugara namushonga kusvika musi wechitatu aiwa munoemchimwaya ai bata ndandisuda kubata mushonga dai muchiona zvandinoitwa nevana kumbauka andirare iwe chitatu make sure unouya panapa here kudi kuya tinoya kunerwa mutimi ini ndinouya kuchitatu munouya make sure aiwa munombo pasina kana kubukana dativananarami kana iye nhasi chaimukada kutenda handei anhasi ndakabatika nyana ndazimboramba kana nhasi mukati handitoenda kotogora mberi saka kana mati chitatu tinosangana handisi ndakazvibatei ini chanaichida ndada bata pangu kungosonera murume chete ini chanaichida kuda tuoneka vasema enemy yangu agara vasingandidi vakungotaura zvakanaka muzukuru ini chada tuone ndada togutsana kuti mhepo iri paurika ndada kutakune tsvimbo yaunogara naye uone sezvaita mumwe wakauduka mukato kuna uduka neiye kudya nyama dzevanhu nyama chairutsa nyama yochengete siyo munhu mwacho akavanga atozoibudisa handiti muvazoona nyama yemunhu asati avanhu vazhinji vanongonza une nyama mangwana azobuda achitaura chokwadi kuti nyama akadya munhu maiona nyama yacho arutsa nyama yemunhu auya panapa achiti sekurini ndakarota ndichidya nyama saka nyama yagara apa pahuro saka tamuti tichibva zvimbo nyama uirutse arutsa nyama saka patiri kumira munhu wacho mangwana auye then tozoibudisa nyama iyo vanhu veiona kana ichipiswa izopiswa haisi kuti yabva kumba kwangu yabva munyama memunhu sekuri mubvunzo wangu wopedzera ngatiti maona kumba kwakakiwa kumba kusina munhu taona kumba kwakakiwa muenzaniso hausi kuti izvezvi sofa amai ava kana achienda kubasa anobvira pano ndochokwadi chekutanga bozi mwana woti naye panapa kana achienda kubasa munobvira pano muchienda kubasa ndokumbiri wangu kutaura nini kumba kwangu inini zvandiri izvozvi mukomana akabaki akavhura handiti ndichenda kubasa akavhura akatora gasi rechifo musuna akauya ndirimo achiita kunge ari kutora nhindiriko otagira mukicheni indi akasimudza foni handina foni zvokutoti kana ndiri kunokoka midziyo yese inenge yapera kana hembe dzinopera amunagona ngona akaivana pachipenga nedombo nedombo makatirakidza achiri kupengera ani ngomanaaatikoratidza aiwa nani uya inini sekuru imi munozvionawo seinimi kuti tichibatsirabatsira chinzvanze muzukuru mashoko ange kupedzisira tachokwadi tisingavigembwa handitika iwewe muzukuru zvatora vana vese usaite guru nazvo unotora kuzvibata usaite guru nazvo chimira akaunzwe kataura newe anoti nyaya yaibuda ati ndini ndakaibudisa ndiri kuda kuti wewe usunungure mwoyo wako sekupaza kwaita mwana mwoyo wangu ndinosunungura but pane zvanenda nyeberwa saka chirega tichibvisa zvini izvozvo kuti vana vachikuda mhepo yochiparara uchirega kupomerwa mhosva munozochisekuru sorry ndoita kunge ndikupikisa vanenda kuburitsa munhu ngaataure zvakaitika imhepo kana wakuzoburitsa kuti konyaya yekuti makaenda kung'anga mine munhu mwenyu kupi inge ekuenda kuenda kutaura saka chirega tichiparadza mhepo yekung'anga yemurume wako batana mushonga chitatu zvapera sunungukai vazukuru chitatu takunobvisa mushonga chitatu zvakanaka asi pavana venyaya pafana kuti hwana fana kusara pana vanenge achiona chinyi hanzvadzi yacho then mangwana ndichaita plan kuti anendoniswa drip kuchipatara odzoka hake panapa ndichimuita sei ndichimurapa asi chitatu china tikunozvibvisa muchida musingadi sekuru ndakatibhecherani ini kuti ndigutsikane ndada kukupa chimwe chinhu musingagutsikane neni ngati uyati bhecherani muzukuru iwewe kwakazochitata kasvika pamba usina usipo tiwirirane tipana neagreement ndikasvika pamba usipo chinzi uri kubasa ndipe time yakana kuti nguva dzakati ini ndopedza basa nawo pasi 3
ndine ndakatariswa kuti ndikakwira kombi 4 to 5 ndienda apamba pamunova ma6 right saka isisi ndatikupe 7 o'clock. Alright, it's okay. Handiti right pa 7 o'clock iwewe ukazokundikana kuwanikwa tozoita sei? Ndichiregere ikona ika atitane bench bata shumba yacho achibata shumba yakutane bench naise kumati aingobata chete good anachando 7 o'clock kana kuti daipo chita kuwela kubo anazvo andogona musuno makantusata kure kumbeni ayo ndakanaka kuipa pandoitaka pikana ukongo nemwana akabatwa kutoipiswa nekusona chipa chiremuyane furu rakazara apa saka tichangotratra bati paakauya anga arisera kuti zvotogara akasangagare sezvaakaita izvozvi. Saka challenge yapo manje yekuramba kudya mushonga. Kana munhu akarwara akatadza kumwa mapiritsi anofa. Ichocho chokwadi ichocho. Saka ndichaita plan kuti vaende pachipatara ambopuwa madrip, amboramanen drip. Ndichimubatsira nechibana. Okay. Zvakanaka. Ini nechibana toshandidzana. Unozviona. Munyaya iripo. Saka asikana mabvuma here kuti sekuru vanobvisa zvinhu kumbo? Ngavauye tatambudzika nekuti pane makore mapori chamazhinji aida kuyasa kubvisa zvinhu kumbo. Pamwe pacho mama vanogona kuti kuwanda usununguka kana utogona kuti asandaswera kumba kana ngotaura mari dzinzi muzukuru mashoko hata umdari munome anisaka neproblem mangwana saka ndambobvunza muzukuru ini nechitatu unokwanisa kuti ndiwe kumanidzisa munouya ndienda tozva kubasa pasina kana kumanikidzana aiwa munouya manheru ndakaubasa zvinhu zvakabviswa manheru zvizotange ingamai vangu vari panapa nesu vakwati ndo yangu vaimba vakati manheru vaito masikireti yavo ndizvozvemasikireti futi but uine ndichimuda manje achiona ndichiobhizaa taurai munhu ndedzejendaauya manheru sezvo makaita kwana mai vai asi uyu anenge aripo kasilai ndichibvisa zvinhu zvakashati hatitendirimba mati hatitendirimba here ko zvakaipi munouya manheru right saka mhiri rezimbabwe mama wabvuma ngamuzulu wangu mbomira kusumuka rushire Zimbabwe amai abvuma ati zvinhu zvida kubviswa asi vari kuti ngazvibviswe manheru hatisi kuziva kuti nguwai right chitatu tasai zvinhu zvinobvisa right kuma6 o'clock sezvekutsanga ari kuita aiwa tarisirai munhu wese yonongoripo kuti zvakare tichizvibvisa nyika zhinji ichiona vachiziva kuti kuramba kwakaipa saka tarisirai chitatu na6 o'clock mati vanhu anenge achiona zvichibviswa amasumudza munhu imi vandimana hazvisi zvenyu avakabvuma kati zvinhu totere varege kubvisa ndipaipa patiri paflati aiwa paflatika handisikukumbuka vandoda kuita zvinhu isusu flati yedu ndevanhu visitokwara kana vativati ngaite zvazvamunakonza but handisi kuti zvokuti handikuna mai makati tinoya tongobvisa secret kwandiri moda kuti muite zvokushedzera isiri vanhu isitikanzorwa blok kuti zvitesei zvakanaka ndozvandikubvunza famba naejend munomukutaputa pori chiro ndozvandikubvunza kune vamwe mukuti tikaudita secret kwedu alright ini chandikutsanangura endane pasi tiri kuenda unobvisa zvinhu but tichaita secret kuna amai ava tanzi aiwa zvinhu zvangu ngazvibviswe secret na6 o'clock
ko inobvunzo kupesera ndokuti inini usiku manje matarangu awanza shandira usiku mangwana anozobvumera kuti inini zvinhu ndabvisa zvinhu zvine chokwadi kana kuti kwete mati pane pandisinganyembe aiwa zvakanaka kana imi muchikukura nemunomo wenyu kuti aiwa zvinhu bvisai sekuru hapana pamungambonyepa tichaita sekudaro nemhuri yenyu pasina munhu anozviziva kuti chii chiri kuitika pamba tobvisa zvinhu ndizvo sekuru ndekutina inini mutotaura munhu ari murima ini handina chandokuziva kana chandinoona kugara kwandaita kwese munoziva kuti asi iwe muzukuru ndambokuudza imwe nyaya yekuti tiite zvinopera inini ndafunga ndakakuudza kuti iwewe pazvinosofanisa kakubata nokuti uroyi handiti nenyaya yekuchichimbomira unzindamboda kundikupe tsvimbo kuti dati ungoona usanduku ndokutambidza tsvimbo yangu ini woenda naye pamba aiwa handisi totomboida ndokupa tsvimbo iyi yakatomutsa mutaura wotakura tsvimbo iyo wogutsikana unoti wewe kana uri right matitakurai tsvimbo mukazoti aiwa endai asi pazvinosofa ungamboti mhuri yako igutsikana aiwa ndicimboitakura vapira vatakura unotakura ndiyo aiwa ivo vana baba vani matira yandakafunda zvakanaka saka kuri tsvimbo yasekuru uchida aiwa sekuru tabvumirana kuti uyaiti basa renyu zvakanaka ndofunga mukuzvinzwa kuti tabvumirana nemuzukuru kuti aiwa basa ngaribatwe saka isisi chitatu tinenge tiriko tichibvisa zvinhu zviri kukanganisa munhu kuti munhu irarame ngomana ari kurwara vana vari kurwara misha hapana asi naisekuru ko munhu anenge achitaura zvimwe zviri kunyeba amai vanodyiwa sei mwoyo zvakanaka dambudziko ripo isusu n'anga nemaprofita ndezvavanenge vachiudziwa aiwa ndikutotaura kuti kana pachitaurwa nyaya mwana okutaurira tumwe zvinhu zvisina tongoti zvinogwara mayaka kana tisinaenda pagwara ambuya aminogwara ndakaenda muzukuru chimbomira timbonzwisana chandoda kuti wogutsikana kuti pane mhepo iri pauri ndakati uyowewe utakura tsvimbo iyi aiwa nditakure makanditi musonoragerai uri kunzwisa muzukuru uyai kuzoita chinyaya muzukuru uzere pane munhu auya panapa ari kuchiso nyama akadya nyama yemunhu nyama yemunhu atoirutsa direct ndamuti jamba tsvimbo iyi izvadhako iwewe kwazvikati hauri wakachena zvandikuudza iniseni ndinanga ndiri chiremba ndoda kuti iwewe ubate tsvimbo iyo uende naye kumba kwako ugare kuti kumba kwako mangwana ozoya panapa naye sekuri tsvimbo yenyu iyi tsvimbo iyi musuno makandititora wakairamba futi ukatiikwanisi mirai munzwe makanditi tsvimbo iyi ndikaitora ndikabata ndikaisa makumbo pangu mukazonditiisa mukataiwa isiya zvakanaka muzukuru chiita somani chibatsirana chimboitakura nhasi aiwa handisitoenda direct ule ukaenda kupi kune kwandinotoda kutoenda kunotaura maerano nezviri kundinetsomo imangu zvakanaka good saka isusu chitatu munotitendera kuti tisvike kumba handimborambi tingazive sei isusu kuti mangu chitatuatiite muzukuruka zvinhu izvozvoka chimirawo nemuzukuru tikatoita kuti zvabudaka neni ndinotonzwa kufara chiita so muzukuru wangu zvadatiiteka ndakasonera muzukuru zvadatiiteka iwewe pangu chitatu unozoti sekuruka handikwanisi ndada kupa mushonga ndirikusvika kumba unomwaya handiitika ugara namushonga kusvika muso chitatu aiwa munoemtumwaya ai bata handisuda kubata mushonga dai muchiona zvandinoitwa nevana kumbauka andirare iwe chitatu make sure unouya panapa here kudi kuya tinoya kunerwa mutimi ini ndinouya kuchitatu munouya make sure aiwa pasina kana kubukana dati vanararami kana iye nhasi chaimbada kutenda handei anhasi ndakabatika nyana ndazimboramba kana nhasi ngati handitoenda kotogora mberi saka kana mati chitatu tinosangana handisi ndakazvibatei ini chanaichida ndada kutibata pangu kungosonera murume chete inini chanaichida kuda tuoneka vasema enemy yangu agara vasingandidi vakungotaura zvakanaka muzukuru ini chada tuone ndada togutsikana kuti mhepo iri paurika ndada kutakura tsvimbo waunogara naye uone sezvaita mumwe wakauduka mukato kuna uduka nenyaya yekudya nyama dzevanhu nyama chairutsa nyama yochengete siyo munhu mwacho akavanga atozoibudisa handiti muvazoona nyama yemunhu asati vanhu vazhinji vanoudza kuti une nyama mangwana azobuda achitaura chokwadi kuti nyama
akadya munhu maiona nyama yacho arutsa nyama yemunhu auya panapa achiti sekuru inini ndakarota ndichidya nyama saka nyama yagara apa pahuro saka tamuti tichibva zvimbo nyama uirutse arutsa nyama saka patiri kumira murume wacho mangwana auye then tozoibudisa nyama iyo vanhu veiona kana ichipiswa izopiswa haisi kuti yabva kumba kwangu yabva munyama memunhu sekuru mubvunzo wangu wopedzera ngatiti maona kumba kwakakiwa kumba kusina munhu taona kumba kwakakiwa muenzaniso hausi kuti izvezvi sofa amai ava kana achienda kubasa anobvira pano ndochokwadi chekutanga bozi mwana woti naye panapa kana achienda kubasa munobvira pano muchienda kubasa ndokumbiro wangu kutaura nini kumba kwangu inini zvandiri izvozvi mukomana akabaki akavhura anditi ndichaenda kubasa akavhura akatora gasi rechifo musuna akwaya ndirimo achitanga ari kutora ndigiriko otagira mukicheni indi akasimudza foni handina foni zvokutoti kana ndiri kunokoka midziyo yese inenge yapera kana hembe dzinopera amunagona ngona akaivana pachipenga nedombo nedombo makatirakidza achiri kupengera ani ngoma neyavatikoratidza aiwa nani uya inini sekuru imi munozvionawo sei inini kuti tichibatsirabatsira asi chizvanze muzukuru mashoko ange kupedzisira tachokwadi tisingavigembwa handitika iwewe muzukuru zvatora vana vese usaite guru nazvo unotora kuzvibata usaite guru nazvo chimira akaunzwe kataura newe anoti nyaya yaibuda ati ndini ndakaibudisa ndiri kuda kuti wewe usunungure mwoyo wako sekupaza kwaita mwana mwoyo wangu ndinosunungura but pane zvanenda nyeberwa saka chirega tichibvisa zvini izvozvo kuti vana vachikuda mhepo yochiparara uchirega kupomerwa mhosva munozochisekuru sorry ndoita kunge ndikupikisa vanenda kuburitsa munhu ngaataure zvakaitika imhepo kana wakuzoburitsa kuti konyaya yekuti makaenda kung'anga mine murume wenyu kupi inga ekuenda kuenda kutaura saka chirega tichiparadza mhepo yekung'anga yemurume wako batana mushonga chitatu zvapera sunungukai vazukuru chitatu takunobvisa mushonga chitatu zvakanaka asi pavana venyu apa fanira kuti hwana fanira kusara pana vanenge achiona chinyi hanzvadzi yacho then mangwana ndichaita plan kuti anendoniswa drip kuchipatara odzoka hake panapa ndichimuita sei ndichimurapa asi chitatu china tikunozvibvisa muchida musingadi sekuru ndatibhecherani ini kuti ndigutsikane ndada kukupa chimwe chinhu musingagutsikane neni ngati uyati bhecherani muzukuru iwewo kwakazochitata kasvika pamba usina usipo tiwirirane tipana neagreement ndikasvika pamba usipo chinzi uri kubasa ndipe time yakana kuti nguva dzakati ini ndopedza basa nawo pasi 3 ndine ndakatarisa kuti ndikakwira kombi 4 to 5 ndienda apamba pamunova ma6 saka isisi ndatikupe 7 o'clock alright it's okay handitika right pa7 o'clock iwewo ukazokundikana kuwanikwa tozoita sei ndichiregere ikona ika atira nebhenji bata tsvimbo yacho achibata tsvimbo yakutira nebhenji aingobata chete good 7 o'clock kana kuti idaipo chiita kuonerai kubo ana zvandogona musuna makantusa takure kumbeni ayo zvakanaka kuipa pandinoitaka pikana ukongo nemwana akabatwa kutoipiswa nekusona chipachiremuyane furu rakazara apa saka tichangotratra bati paakauya anga arisera kuti zvotogara akasangagare sezvaakaita izvozvi saka challenge yaapo manje yekuramba kudya mushonga kana munhu akarwara akatadza kumwa mapiritsi anofa ichocho chokwadi ichocho saka ndichaita plan kuti vaende pachipatara ambopuwa madrip amborama nedrip ndichimubatsira nechibana
Okay. Zviite zvakanaka. Ini nechipara toshandidzana. Unozviona. Munyaya iyi. Saka asikana mabvuma here kuti sekuru vanobvisa zvinhu kumbo. Tana mabvuma. Ngavauye tatambudzika nekuti pane makore nemakore maporofita mazhinji aida kuyaso kubvisa zvinhu kumbo. Pamwe pacho mama vanenge achigwa vanogona kuti kuwanda usununguka kana utogona kuti asenda swera kumba kana ngotaura mari dzinzi. Ungandivenge Muzukuru. Mwashoka hata undari munomwe. Anisaka neproblem mangwana. Saka ndambobvunza muzukuru. Inini chitatu unokwanisa kuti ndiwe kumandibvisa. Munoya ndenda tozva kubasa. Pasina kana kumanikidzana. Aiwa munoya manheru ndakaumbasa. Zvinhu zvakabviswa manheru zvizotange ingamai vangu vari panapa nesu vakwati ndo yangu vaimba vakati manheru vaito masikireti avo ndizvozvomunoyamanheru futi uine ndichimuda manje achiona ndichiobhizaichizoona taurai munhu munoya manheru sezvo makaita kwana mai vai asi uyo anenge aripo kasilai ndichibvisa zvinhu zvakashati hatitendirimba mati hatitendirimba here because zvakaipi munouya manheru right saka zvinhu zvezimbabwe mama wabvuma ngamuzulu wangu mbomira kusumuka rushinge Zimbabwe amai wabvuma ati zvinhu zvida kubviswa asi vari kuti ngazvibviswe manheru hatisi kuziva kuti nguwai right chitatu tasai zvinhu zvinobvisa right kuma 6 o'clock sezvekutsanga ari kuita aiwa tarisirai munhu wese yonongoripo kuti zvakare tichizvibvisa nyika zhinji ichiona vachiziva kuti kuramba kwakaipa saka tarisirai chitatu na 6 o'clock mati vanhu anenge achiona amasumudza munhu imi vandimana hazvisi zvenyu avakabvuma kati zvinhu totere varege kubvisa ndipaipa patiri paflati aiwa paflatika handisi kugumbuka vandoda kuita zvinhu isusu flati yedu ndevanhu visitokwara kana vati vati ngaite zvazvamunogonza but handisi kuti zvokuti handi kuna mai makati tinouya tongobvisa secret kwandiri moda kuti muite zvokushedzera isitiri vanhu isitikanzorwa blok kuti tese zvakanaka ndozvandikubvunza famba naejend munomukutaputa pori chiro ndozvandikubvunza kune vamwe mukuti tikaudita secret kwedu alright ini chandikutsanangura endane pasi tiri kuenda unobvisa zvinhu but tichaita secret kuna amai ava tanzi aiwa zvinhu zvangu ngazvibviswe secret na 6 o'clock ko ini mubvunzo wokupedzisira ndokuti inini usiku manje matata angu hawanzoshandira usiku mangwana anozobvumere kuti inini zvinhu ndabvisa zvinhu zvine chokwadi kana kuti kwete mati pane pandisinganyepe aiwa zvakanaka kana imi muchipupura nemunomo wenyu kuti aiwa zvinhu bvisai sekuru hapana pamungambonyepa tichaita sekudaro nemhuri yenyu pasina munhu anozviziva kuti chii chiri kuitika pamba tobvisa zvinhu ndizvo sekuru ndekutina inini mutotaura munhu ari murima ini handina chandobvuziwa kana chandinoona kugara kwandaita kwese munoziva kuti asi iwe muzukuru ndambokuudza imwe nyaya yekuti tiite zvinopera inini ndafunga ndakakuudza kuti iwewo pazvinosofanira sakakubata nokuti uroyi handiti nenyaya yekuchichichimbomira unzindamboda kundikupe tsvimbo kuti dati ungoona chiti usanduku ndokutambidza tsvimbo yangu ini woenda naye pamba aiwa handisi totomboida ndokupa tsvimbo iyi yakatomutsa mutaura wotakura tsvimbo iyo wobvutsikana unati wewe kana unoright matitanga tsvimbo mukazoti aiwa endai
asi pazvinosofa ndingamboti mhuri yako igutsikana aiwa ndimboita vakapira vatapo unotakura ndiyo aiwa ivo vana baba vani machira yandakafunda zvakanaka saka kuri tsvimbo yasekuru uchida aiwa sekuru tabvumirana kuti uyaiti basa renyu zvakanaka mufunga mukuzvinzwa kuti tabvumirana nemuzukuru kuti aiwa basa ngaribatwe saka isisi chitatu tinenge tiriko tichibvisa zvinhu zviri kukanganisa munhu kuti munhu irarame ngomana kurwara vana vari kurwara misha hapana asi naisekuru ko munhu anenge achitaura zvimwe zvinhu zviri kunyeba amai vanodyiwa sei mwoyo zvakanaka dambudziko ripo isusu n'anga nemaprofita ndezvavanenge vachiudziwa aiwa ndikutotaura kuti kana pachitaurwa nyaya mwana okutaurira tumwe zvinhu zvisina tongoti zvinogwara mayaka kana tisinoenda pagwara ambuya aminogwara ndakaenda muzukuru chimbomira timbonzwisana chandoda kuti wogutsikana kuti pane mhepo iri pauri ndakati uyowewe utakura tsvimbo iyi aiwa nditakure makanditi musonoradira uri kunzwisa muzukuru uyai kuzoita chinyaya muzukuru uzere panapa pane munhu auya panapa ari kuchiso nyama akadya nyama yemunhu nyama yemunhu atoirutsa direct ndamuti jamba tsvimbo iyi izvadhako iwewe kwazvikati hauri wakachena zvandikuudza niseni ndinanga ndiri chiremba ndoda kuti iwewe ubate tsvimbo uende naye kumba kwako ugare kuti kumba kwako mangwana ozoya panapa naye sekuri tsvimbo yenyu iyi tsvimbo iyi musuno makandititora wakairamba futi ukatiikwanisi mirai munzwe makanditi tsvimbo iyi ndikaitora ndikabata ndikaisa makumbo pangu mukazonditiisa mukatairwa isiya zvakanaka muzukuru chita somani chibatsirana chimboitakura nhasi aiwa handisitoenda direct ule ukaenda kupi kune kwandinotoda kutoenda kunotaura maerano nezviri kundinetsomo imangu zvakanaka good saka isusu chitatu munotitendera kuti tisvike kumba handimborambi tingazive sei isusu kuti mangu chitatuatite muzukuruka zvinhu izvozvoka chimirawo nemuzukuru tikatoita kuti zvabudaka neni ndinotonzwa kufara chita so muzukuru wangu zvadatiiteka ndakasonera muzukuru zvadatiiteka iwewe pangu chitatu unozoti sekuruka handikwanisi ndada kupa mushonga ndirikusvika kumba unomwaya handiitika ugara namushonga kusvika muso chitatu aiwa munoemtumwaya ai bata handisuda kubata mushonga dai muchiona zvandinoitwa nevana kumbauka andirare iwe chitatu make sure unouya panapa here kudi kuya tinoya kunerwa mutimi ini ndinouya kuchitatu munouya make sure aiwa pasina kana kubukana dati vanararami kana iye nhasi chaimukada kutenda handei anhasi ndakabatika nyana ndazimboramba kana nhasi mukati handitoenda kotogora mberi saka kana mati chitatu tinosangana handisi ndakazvibatei ini chanaichida ndada kutibata pangu kungosonera murume chete ini chanaichida kuda tuoneka vasema enemy yangu vagara vasingandidi vakungotaura zvakanaka muzukuru ini chada tuone ndada togutsikana kuti mhepo iri paurika ndada kutakura tsvimbo yaunogara nayo uone sezvaita mumwe wakauduka mukato unauduka nenyaya yekudya nyama dzevanhu nyama chairutsa nyama yochengete siyo munhu mwacho akavamwe atozoibudisa handiti muvazoona nyama yemunhu asati avanhu vazhinji vanongonza une nyama mangwana azobuda achitaura chokwadi kuti nyama akadya munhu maiona nyama yacho arutsa nyama yemunhu auya panapa achiti sekurini ndakarota ndichidya nyama saka nyama yagara apa pahuro saka tamuti tichibva zvimbo nyama uirutse arutsa nyama saka patiri kumira munhu wacho mangwana auye then tozoibudisa nyama iyo vanhu veiona kana ichipiswa izopiswa haisi kuti yabva kumba kwangu yabva munyama memunhu sekuri mubvunzo wangu wopedzera ngatiti maona kumba kwakakiwa kumba kusina munhu taona kumba kwakakiwa muenzaniso hausi kuti izvezvi sofa amai ava kana achienda kubasa anobvira pano ndochokwadi chekutanga bozi mwana watinaye panapa kana achienda kubasa munobvira pano muchienda kubasa ndokumbiro wangu kutaura nini kumba kwangu inini zvandiri izvozvi mukomana akabaki akavhura handiti ndichenda kubasa akavhura akatora gasi rechifo musuna akauya ndirimo
achita ngari kutora ndiriko otagira mukicheni indi akasumudza foni andina foni zvokutoti kana ndiri kunokuka midzese inenge yapera kana imbitsi dzinopera amuna mbonere ngona kana bachipenga nedombo nedombo mutoli makatirakidza achiri kupengera ani ngoma nenya kuti kuratidza aiwa nani uya ini sekuru imi munozviona sei inini kuti tichibatsirabatsira asi chizonze muzukuru mashoko angu kupedzisira tachokwadi tisingavigembwa handidika iwewe muzukuru zvatora vana vese usaite guru nazvo unotora kuzvibata usaite guru nazvo aiwa chimira akaunzwe kataura newe anoti nyaya yaibuda ati ndini ndakaibudisa ndiri kuda kuti wewe usunungure mwoyo wako sekupaza kwaita mwana mwoyo wangu ndinosunungura but pane zvanenda nyeberwa saka chirega tichibvisa zvini izvozvo kuti vana vachikuda mhepo yechiparara uchirega kupomerwa mhosva munozochisekuru sorry ndoita kunge ndikupikisa vanenda kuburitsa munhu ngaataure zvakaitika imhepo kana wakuzoburitsa kuti konyaya yekuti makaenda kung'anga mine munhu mwenyu kupi inga ekuenda kuenda kutaura kuti saka chirega tichiparadza mhepo yekung'anga yemurumu wako batana mushonga chitatu zvapera sunungukai vazukuru chitatu takunobvisa mushonga chitatu zvakanaka asi pavana venyaya panofanira kuti hwana fana kusara pana vanenge achiona chinyi hanzvadzi yacho then mangwana ndichaita plan kuti anendoniswa drip kuchipatara odzoka hake panapa ndichimita sei ndichimurapa asi chitatu china tikunozvibvisa muchida musingadi sekuru ndakatibhecherani ini kuti ndigutsikane ndada kukupa chimwe chinhu musingagutsikane neni ngati uyati bhecherani muzukuru iwewe kwakazochitata kasvika pamba usina usipo tiwirirane tipana neagreement ndikasvika pamba usipo chinhu uri kubasa ndipe time yakana kuti nguva dzakati ini ndopedza basa nawo pasi 3 ndine ndakatarisa kuti ndikakwira kombi 4 to 5 ndienda apamba pamunova ma6 right saka isisi ndatikupe 7 o'clock alright it's okay handiti right pa 7 o'clock iwewe ukazokundikana kuwanikwa tozoita sei ndichiregere ikona ika atitane bench bata shumba yacho achibata shumba yakutane bench aingobata chete good 7 o'clock kana kuti idaipo chita kuwelera kubo anazvo andogona musuno makantusa takure kumbeni ayo zvakanaka kuipa pandinoitaka pikana ukongo nemwana akabatwa kutoipiswa nekusona chipachiremuru